Yeah, msiapo. Yeah. Mauya mesi ngwale. Kurata di. Ndinda uya sasekuru mai wao. Sekuru ndwangwari basinda chaizvo. Sekuru ndwatakakumbira kuti ngavauye. Right. Asitakangenda ndakafonera imwe nchitora kuti yaine mhuri kurati vamwani menyu ifamily issue right. Family issue. Saka ikaita ya family issue nasekuru apa toto vanogona kungodzurika vakagara pabhenji vari mutorwa havasingova vari rai. Asi takati sekuru ndo key point nokuti muchibuda mambo vakakupa ibasa rekuti sekuru ngavachimonita zvakuita handizvo right imako yamuri tu nasekuru kuvamwari ipapo kuvazivisa ndakavazivisa asi kuzovaudza zvekuti vanodiwa kuno kudaro ipapo ndakutaura chokwadi ndakangoti inini uyu munomwe matisi tinodiwa ipapo handakuzo Makambouya kudaro takambouya nemunin'ina handiti mapoa tikakutasikai munoona chinhu ukadzisa bhuku wangu handiti mukaona zvimwe zvinhu zvandinoita ndechiprotecta sabhuku wangu kuprotecta kwandinoita kukudzorerai kuti endai munoshandisa the correct sequence yechivanhu kuti vana vanyamunhu mukamukirana munofanira kushandisa maprocedures api anoita kuti mutaurirane muwirirane. Panoda vana sekuru, panoda hanzvadzi dzenyu sana tete mumba handiti mapawana vana mbuya at the life dzokerai. Saka tikakudzorerai kwekwe mukasvika moti hai nini anondiitei kwamapo kwekwe ndirisa bhuku weko hazvishande nekuti nyaya yateta kudzorererai kwekwe haidigadzirisiki. Kana munhu wapuwa taski kuno kuti endai munoita zvakati ndo zvamunofanirwa kutotanga kunoita modzoka kuno motipa ripoti yekuti zvamakatituma zviya takaenda tikanoita. Handiti mapawana munin'ina uyu anokunangai anokuaccusai uroyi uyu sekuru mubate mashoko atiri kutaurirai pano. Seumambo hatigone kutambira zvinhu zvakadaro mumhuri yevamwe topinda tichitaura nyaya dzakadaro tinotanga nekuramba iwe unoti zvinhu zvakadaro zvingaitikire chiisei wadaro mukomande wako endai mutaurirane sevana vanyamunhu takazodai tikazodii tikadii sekuru endai mutore sekuru right mega matadza kudii kuyanana chiuya mutaurirane nyaya yenyu pamberi pedare paine umwe munhu munyarikani nokuti kana tichivadzora kunemisa sekuru tinoda kuti mugadzirise nyaya yevazukuru venyu handiti vouya ivo vari tu vachipupura kuti takazonogara pasi nasekuru tikabatsirika takabatsirika handiti mapawa. Saka uya adzoka futi uyu achizochema uyu ari kuchema nenhau yemukadzi anoita mukadzi wekutorota kuhope kana asina kurota mukadzi kuhope handi mapawana. Saka hope vakomana hamene kuti unenge warara dzipi kuti urote mukadzi haisi nyore. Saka isusu tikanzwa kuti munhu ndodambudziko raainaro mumusha achifunga kuti pana ari kukonzera izvozvo hatifari. Sei wafunga izvozvo ndozvatoda kuti nhasi ataure uyu kana muchiti muri mega mega anogona kusasununguka toda kuti akutaurei dambudziko rake sasekuru ndiko kuzorerai zvekare kuti sekuru enda munogadzirisa nyaya yevanai handiti ngaigadziriswe nyaya iyi handiti mapawana. Kana ari mukadzi akagara mumusha asingazive murume wake handiti mangwana mukadzi yeye kana afira mumusha menyu anomuka kana kumira mvuri asati avigwa. Ndiani anoda kuzonorara nemukadzi akafa iye angaitadza kurara naye ari mupenyu? Ndo chivanhu chinenge chavepo. Chimbobudai Sauli achidedzera chimbobudai budai uyai imi maiti muri kuzvigona uyo mumvuri wakati checherere mumusha
Atidi zvinhu zvakadaro. Zvimwe zvinhu zvoda kugadzirwa nevana vapenyu ngazvigadzirwe. Munhu ukaona uchinangwa huo ine mhuri, zvichenure kumhuri, usari wakadii wakachena. Saka shamwari wedu kuda kuti nhasi sekuru varipo, mukoma wakambotaura naye musi uya, handiti toda kuti utaurire sekuru nhasi ndakasununguka, ndoda kukuudzai dambudziko rangu randinaro nemukoma. Inini ndozokubvumirai kuti tisumukai sekuru, munobatsira mhuri. Kana masvika penyu makundikana, mozora mhuri yenyu kwatiri kuti ndamhenge ndichiti sevazukuru vangu ndichavabatsira, ndakundikana. Handiti mapawa ngaakutaurirei nyaya yake murumo. It's a sad story. Chamuona ndasvika mukati menzvimbo ino ndokungambouya saka nawiri panapa ndekudaiso inini muchiona ndakadaiso vanhu vakandiona vanobva ndimurimo wakasvika ndakarora mudzimai wangu 2000 tikaita vana vatatu. Mwana wechi3 ari mucheche ndopakatanga nyaya yekuti mumba manga pamadzima ndoalmost ndava ne15 years kusvika mudzimai wangu adzokera. Dambudziko richitanga takangomhanya tega, ungangotangi nekungonanga munhu uchiri pamwe zvinokopera zvinyore. Ndobva ndaona mukoma ndaita dambudziko rakati pamba pake. Mukoma haana kana shoko raakandipindura. Nokuti rakanga riri dambudziko rakati. Taurai. Ranga riri dambudziko iroro rekuti ndandisingachakwanisi kusangana nemudzimai mumba mumabvetsi adzima. Ndobva ndamuudza saizvozvo mukoma. Ndakatanga kuona munin'ina wangu ndamutenga. Ndobva ndamutsanangura akati ndanoona mukoma. Mukoma haana kundipindura kana kuti handichaona vamwe kana kuti tichafamba. Ndakadzokera mudzimai wangu ndati ndandanoona handifi kuti pane chikufamba. Hapana kana menduru. Ndadzokera kumunin'ina waya mukoma ndakamuudza kuti mukoma haana chavakandipinga. Munin'ina wangu uya ndobva adzokera futi kumukoma. Ndobva ndasara ndakagara pavatete pamai vangu inini. Pano kuti panext nemukoma. Bakati ndobva almost 1 hour. Vachikuti mwini ndichingoona vakagara ndakagara nditi ndakamira ndomhanyirei. Munin'ina wangu ndobva akandudza kuti mukoma watibvisa wese pano umwe. Zvakangofanana nekuti urikungofamba uchizvikonewa. Saka nyange tikafamba neuya hazvibvi. Tikati tikaenda imhinduro rudziyo. Ndakaita question mark nazvo. Haungotangi nokufungira hama. Ndobva ndaramba ndikifamba ndakufamba ndikibata mukoma wangu. Zvinodaro nokuti mukoma vakaramba kana kundibatsira. Tisati tambonangana kana urwei tichiri kufara. Chii chiri kuitika? Ndiri kungofamba. Kusvika mira sekuru ndimi wandadedza kuti munzwe nyaya ine muzukuru wenyu anenge achiudza izvo. Handitika tega sotusara chiti kwanzi ndakazotanga kuchifamba ndichibata mukoma. Handiti ndo mapoints andakugarisirai pakuti munzwe dambudziko rine muzukuru. Right, endei. Ndafamba saizvozvo. Dambudziko riya taona ndaita 5 years mudzimai wangu andapindikana adzokera kumba. Mudzimai wangu uya vadzoka. Hata ndafunga mhuri yangu. Vangoona mhuri yangu yakutembura yakugara pamai. Mai vazvikurira ndobva adzoka. Zvamboita sekuti nani mudzimai achingodzoka futi kusvika nanhasi takamboita mwana iye pazvakamboita mwana iye anobva abaiwa ndobva afa akangogomera. Ndatoenda kubasa ini vatozondifonera kuma2 vakati mwana akangopepuka achigomera kutofamba kutopinda naye muchakara anongogomera akangosimba inongoti pese patangofamba tingobata mukoma iyi. Chii chiri kuitika? Mwana uya tauya kuti amuchengeta zvakanaka. Tadzoka kumba kwedu kuya tagara paya toona mai ava vakati ngatidzokere kumba uku. Kunhu kwatabva uku vanhu togona kukuvadziwa tipoende zveikoko. Taitawo zvatakaita tichiita munamato tatotengawo kapuropati kedu. Pangoya champupuri ndatoenda kugadzirisa bhara. Champupuri chaya changotenderera imba kudai ndokasekuti ndakavaudza vandoziva dambudziko. Imba yato yatanga nepachirwi champupuri chete. Moto watopfuta. Puropati yangu yatsva. Tinofamba kuti tibata mukoma saka zvinhu zvava nenguva tingonetsana.
mukafunga kuti mukoma ari kurehwa hapo pano uyu mukoma wacho utauro apapo pazouya iye booster wamakatuma iye booster apinda muvhillage tikati sekuru sezvavangani sekuru vanofana kuvapo ndikangoti tisati tadana sekuru takapinda nemhuri yangu ivo mai vangu ini vakatanga kupinda vakanzi pane mwana wavo here sabhuku ndobva vakati ndiripo ndobva vapinda namai isu tobva tazopinda the following day takagara nemudzimai wangu apa muzukuru komana muzukuru sikana booster akati ivo nedambudziko remumba ivo asi rava nemakore akati mukadzi wangu ara asi riri kukonzereswa nasabhuku yandidana munomu ndiri kuzokudai semhuri ndobva takazodana sekuru ndobva vauya booster vaya katipinza mumba semhuri ivava sekuru vari pano vakati ndiri kuda unobata pamai venyu ndonobata pasabhuku mishonga yose yauri kurapisa yandapasa nayo ndikuona rumagaba ndabvisa chakashata chaunacho ndichatoda kubvisa papa pako iwo nyaya iyo yakangozotsikwa-tsikwa yakungotaugwa nemakwakwazozi ako kwangu hakuna chinobatiwa tobata pana mai angangova makuhwa asi havasi vakandiudza kwanza kwangu hakuna chunhu ndobva pangobatwa pamai ndobva ikoko kwangosiwa kusvika nanhasi saka dambudziko rinopera sei iyo vakatoti kuna booster makati kana mapedza kubata muchazondibvisa bhachi racho riri kukonzeresa izvo tirimo tese nasekuru handisi ndandaudza sekretari vava varipo vanzvede handisi ndandavaudza booster ndakatomera sekretari varipo vakatsanangura dambudziko rangu sezvariri vozokona kuona zviri kukonzeresa zvandava ne15 years ndingofamba ndichibata vai ndisingabati umwe munin'ina kana umwe mukoma wokwaba munini zvofanira kuchinja zvo kana chiri chinhu chedzidza chinobatwa pane umwe so mapedza ndozvati kuti ngazvigadziriswe izvozvo zvipere tiwirirana sekuru kwanzi sekuru varipo zvichitaurwa izvi sekuru varipo handiti mupupurirei zvaari kutaurwa zvakataurwa here saizvozvo mudare iroro takaenda kwa booster booster akati ndichabata kwa mai tete vangu nekwamuzukuru akati asi ndichasiya mishonga yangu yakanaka ndichaisiya asi taakuzoti hendei iye nobva azoti anoda mari yembudzi nobva vakomana wavo ukadza mari yembudzi nobva tati asati muda asati auya nobva taendako nobva ati taendako ziya tikati tauya chiuyai akati ndipei pfuma yacho tikati pfuma yacho tataisiya kumba asi tatinayo ipapo nobva ati handiwiko nobva ati kwewo uri kuda kupomera munhu ye chichi akutaura inhema idzi saka zvadaro ndongozva zvapera zvakadaro chiuya ndakabva ndazongodzokerawo zvakadaro vavavarirai vavavarirai muri sabhuku wedu matambudziko akadai anogona kunge asiri yomba menyu munhu anenge atouya riri dambudziko remusha mavo inini nemunin'ina wangu kana kuti inini nemwana wangu yende kwasabhuku ndo dambudziko randasangana naro munofanirwa kugadzirisa nyaya idzodzo vakomana chandingakubatsirei nacho hongu ndiri sabhuku but dambudziko renyu ramuinaro rinongoda munhu chete ari pachokwadi anokubatsirai kufungirana nekufungirana kudii kupera makauya muno munin'ina wenyu achitaura matauriro ari kuitaya pakanga pasina zvabhooster chete sekuru handitika tikavapa mukana wekuti dai muri vamwe vanhu maenda munotsvaga kuti chanetsa mumusha nemwana chii nokuti ndimi mukoma ndimi baba vake kana mumusha maita problem inotogadziriswa nani nemi sababa tsvagai veukama vakaita vana sekuru vanani kana mega musingagone kugadzirisa nyaya dzakadii dzakadai mubatsirane semhuri saka iye zvino so ndikatarisa adzoza hapasi pa 22 years makore mangani
muchataura but ndinoda kuti tisatambise time. Handiti mapoa. Kupangwa zano unofanira kupangwa iwe uine rako. Ukanzi uri baba mumusha zviro ndwabereka munhu, kana uri mukoma baba pasisina vakakubereka, iwe mukoma iwe ndiwe baba wemhuri yasara. Handiti mapoa. Saka kana mwana achichema nenhau yekufunga bonde nemukadzi, vakadzi vakawanda vakadai, iye zvinova nemapiritsi anorwadza kutarisa nemaziso. Iye achigara nemukadzi wake mumba, vogara 15 makore kana kuti 5-10 years makore, nemukadzi waasingazivi mukadzi wake. Ofamba oti ndiwe mukoma uri kunzi uite izvozvo, imoti vavava makadai. Kushaya hanya nazvo. Munhu achikunanga inyaya yakashata yakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndoda kudzokera pekuti ndoda kukupai last chance musati mataura. Chekuti endai semhuri mugadzirise nyaya iyi yemurume usekuru. Handiti mapoa. Kana vairi n'anga musavatye. Vaudzei kuti muzukuru uri muzukuru wavo. Ungave n'anga ungave chii. But chokwadi chinoita kuti uzoita zvinhu zvako zvese zvaunoita uri muchokwadi, kana kuti zvinhu vanhu vachifara newe. Ngatifambei nemwana tigadzirise dambudziko remwana. Ini ndichimbonzwawo paviri patatu kuti chiri kuitisa problem yemwana uyu chii. Iwe uripo baba vake. Kwete kuti mangwana mukafamba nemuzukuru wenyu uyu asipo, mangwana anokunongedzai. Sekuru ndimamufamba nemunin'ina wangu achindinanga horowe. Handiti ndizvo? Rove dambudziko kwamuri mangwana. Uyu aripo, uyo munin'ina aripo, imi muri pakati zvamakagara makaita izvozvo. Moendaoka nevana vadzadzi yenyu, monzwa kuti chiri kudzudza umwe chii. Apa ndatofara kuti ataura akagona kupedza nyaya yacho asina kuchema. Anochema uyu zvokuti ndobuda muno muchidadzwa nyaya, ndodzoka after 2 hours momona akagara pasame nzvimbo. Aanete kutaura murume ari apa ndakukuudzai. Asi hapotse zvaataura. Matauriro azviita nhasi apa muuye futi kuswera mangwana kana kuti after gore mumubvunze kuti zvakafamba sei. Matauriro ake ndiwa. Handi mapoa. Saka kana mauyewo kwatiri tikakupaiwo njere dzakadaro, tiremekedzei. Handiti mapoa. Toda kuremekedzwa because kana mukatora kuti tapedza nguva yedu tichitaura nyaya yemunhu ari kuchema, mangwana todzoka kutaura izvozvo. Mangwana todzoka totaura izvozvo. Munhu osvikira pakufa tisina kumubatsira. Hatidi zvinhu zvakadini zvakadero. Saka chikumbiro changu chete ndechekuti ngatiendei tibatsire murume. Sabu kutaura izvo muda kutaurira dani. Ndinoda kutaura pamusoro changamiro. Ndinofunga kuti tipinde muno mudaro. Asi muno muna akauya nenyaya ndini. Nenyaya yekunongedzwa saizvozvo. Saka shori yangu chiyakuru ndekuda kutsvakirwa mudetseri. Ende nawe uri kutaurwa pana haisi pekutanga pekuti ndakapeta maoko. Kubva patotsanangura ndakatombofamba. Dambudziko randaita hakundiri kusara semhuri namai anotibereka. Ivo vasekuru avo futi ndakatowadana havana kupatsanangura. Tikatenderera tese ipapo vapupuri kana njere vanhema. Zvinhu zvakaita sezvo zvikasawanika. Tikadzoka zvepana musi watakauya padare. Chinotitenderedza ndechekuti iye anenge achiti ndozviona pagirasi. But patakafamba nema kuti tiende pano girasi wacho. Hazobudi musi uno kana muchirangarira. Akati ndoda wegirasi sekuru ndo ari kuziva chi? Wegirasi ndinobhadhara mari yacho. Pakauya ari kunzi booster. Ndofunga ndakauya naye kuno. Anga ari pa next panonzi pachange. Vanoona vese vakavapa. Unoda here kuti tiende kwakati ndindoda wechi wegirasi. Akati ndindobhadhara chi? Saka wegirasi wachona katisina kumuwana. Ndo pamuona takadi booster zvekutaurwa zvese kuti akataura zvekuti booster uyo anositengera mumwe mai unonzi mai mabasa. Akatora nhamba dzabooster aita sekuti anoda mombe dzanenge ashandira. Booster akatondinanga kuti munhu unowapo akungapfega imba andifonera kuti patai mukomawo. Ndofunga zvekutaurwa zvese zvese. Pana muchembera ndo pakati ada kushanda.
tikatonzi isi tibhadhare mari tiri vangani vakomana tikabhadhara hapana kumbona nguva yekunzi kwa hindi bhadhare akabva pana muchemberi mudzimai wangu pakapupura panobhatadzoka tikauya kuno bhosi akati ko akudanai ndiani kuimatiitwe kuno akati ndambokudanai ndikuda muda kuronga mari yangu yekupedzisa ndikati mai vari nhamba 2 ndivataura kudera pameno zvamawaudzi akakuti pamwe ndini zvisangunaka akati ndandambotaura chidaro handisi zvandataura mukadzi uyo akati mubaba imutaura ikao mati sekuru ava vari pana vakaramba vakanyara kusvika tabuda pazhi vakamanikidza vapenga iye akatoti ai kwamuda undimanikidza ndobata hakuna kachiriko indi ndiri kuona iye muri kutotaurisa kuzimbabwe dzenyu ndimotova nezvamwena asi kuti dambudziko riripo isu toda kuti rimuziva semhuri yose vanga varipo ndongoda kuti vara pani pagiraundi ini ndindotodana sekuru uyo anongotaura azomboti hatifambe kuti fambe ndindadana sekuru uya pakati pedu tofamba ini ndotoda kuti tiyanane mune zvakanaka zvokuti nyange kuno kwamambo dai kwa kune mubetsereka pasina zvokuti yananga ingotoda kugirasa tinenge takatobetsereka kudhara avari semhuri ine handisi kutomboramba handisi kutomboramba kana sekuru ndozaka vari pakati pedu ameno mambo pane panoda kuti tokeicha ameno pane pataurwa pachinzi booster akauya mukati mumusha wenyu hani ndichiratidza kuti ndimi mamamupinza mukati mumusha wenyu musabu ya booster akakumbira basa I know akauya akapinda mukati mumusha wenyu booster akasvika akakugadzika imese semhuri iwe une dambudziko remumba iri for such these years handiti asi dambudziko iri riri kukonzeswa nemukoma wako haana kutaurika nemashoko waka tina kumbogara pamwe chete asi ndozvataurwa nerava booster akati asi dambudziko riri kukonzeswa nemukoma wako ndo here pamuri kutaura inyu kuti uyu anga afonerwa kunzi ndoda kuti ubate mukoma wangu ndo mashoko ake iri amuratidza kuti kutaura therefore pamberi pacho booster hande pakuti zvinhu zvako unobatwa zvako unobatwa kwamai kweya kune chichabatwa kwakunzi kune mishonga yekurapa inonzi inenge yakanaka yakunzi izvi zvikunzi zviri kukonzesa hazvichabatiri izvozvo abata booster kwamai akataura ndizvazvitevedza zvidi mashoko angu anga rekuti haana here kutaura booster kuti zviri kukonzeswa nemukoma wako asi hande pakuchizonobata booster hachinobata sekuru munogona kutibatsira ipapa ndaiva maini booster akataura ndakagara ini ndoba takazoti chiuya iubate booster haana kuzobuya vakabhadhara $30 ngozi akati chibhadharai mbudzi saka mbudzi kuti vakangoti inoita rafuli mari iyi unobva wati 30 saka iye aitiva nevanhu vaitonetsa vachiuya kuna sabhu vaiti ndakamupa mari hasi kundipa ndakamupa mari hasi kuuya kuzoita basa saka isingati imi ndaine mari yacho asi hatimupi ipapo tomupa uya kuzoita basa saka iye haana kuzouya nokuda kuti pamwe haana kuzoya nokuda kuti hamuna kumupa fundo aiwa booster kuya akauya aiwa akazobata zvinhu haana kuzouya nokuda kuti ava vanga vati tozomupa mari musoro kuti auya kuzobata zvinhu ndo zvaakanyimirwa mari nevakomana embudzi manzwisiro akaipa zvaiita pamunoda kuti tikabvunzeisamukumbomira kuti zvaita booster anga ane vanhu vaiti ndipe mbudzi ndipe chakati ndozouya saka anga asingane vamwe vaitouya kuna iye sabhuku vachiti asati auya sabhuku asati auya saka indikati aiwa atichanomupi mari tozomupa apedza basa tikati hedei tinomudaataenda paya kuva nyaya ichitinetsaikoma nemudingina vakunangananangana mungavabatsire apa tambomuona masikati akati ndouya saka ndo pandakabva ndazokodzokera because nyaya ndakazvifunga kuti dai zvaibvira ka nemashoko ari kutaura ndasingachadoti vadzokere kumba vakadaro ndaida kuti vari mudare izvozvi ndiri mudare izvozvi nditofoona vari pastikeni mudare izvo vosumudza musoro
varipo murudo makanaka zvichiri pakanaka zvinhu zvozosvika pakuzoshata varipo nasekuru vavo tikavatendai munoita zvakati vari voga havazvinoita voramba vachitinetsa nyaya nemakore ichitinetsa saka iye zvino chanani vabatsiri varipo vari mudare vabvunza vachiti mashoko akataurirwa here kuti ava vane zvakauya mutibatsire mepi vakabatsira kana kuti tovaunza ikoko zvakangonaka zvamunongoona zviri takaita karengai nditaure takaita pamashops chiuya akati haiti ndouya taitovatese nayo toda kunzwa kuti akanga akuuya kuti achienda kunobata uyu nobva tati kona kuvaunza ikoko muri kuramba kuti hazvina kutaurikei aiwa hapasi kutsika ini ndechikoda mungondipindurawo ipapa kuti shoko uri kutaurwa nasekuru nerambotaurwa nemukomana muri kupikisa naro aipapo ndiri kuramba pakuti aiti ndikuramba right inini mashoko angu ndiri kuti sabhuku vakatsika booster musiri mukunge ada kubuditsa akahinta sabhuku ndiri kuti inini ndiri kupomerai ndichiti makanotsika booster kuti asazouya kuzobata kumba kwenyu akuti yese mune zvamunazvo zvekurapa izvi zvazvitakati zvakuiswa pasaini zvazvatsikwa vakomana vatoreza mari yembudzi kuti vakuda kunopa kuti aiuya kuzobata inzwai machinda edare ndoda kuti ndiende pana vavarirai nasekuru makasununguka here ndikupei munhu anokubatsirai ndakasununguka ndakasunguka zvakanyanyisa izvozvo oi vandachifonera chakala enda navo mujuraho wosvika kuti pagogo zuru ndepapo enda navo varumava endai kwete zvokuti todzokera kumba tozvedini endai